Vakomana vabuda kutaura masviko vachiti this is the signal. Patoona kuti kuarestiwa kwaitwa Blessed Mhlanga panguva inoi kukonzeresa rift. Vopamba mapictures pasocial media, vanhu vachiratidza mapictures aya emukomana ageza vachimuti aiwa, am I the reason why Mhlanga was arrested? Sana vina mashuko anobuda nyorwa panapa, notebook subscribe or like on the bell kuti tanga panapa tona pa hindu ya Trevor Ngwa anobuda tanga nyora chiti yesterday anyora chiti as you go to bed tonight say a little prayer for Mhlanga. He's spending the night in Harare Central Police detention charged with transmission of data message inciting violence or damage to property. Panapa tunotofuna nemajara sonopinda vachikomenda vachiti it is not over yet until it is over. This is the signal. There is no any other signal coming from anyone. Every day is going to be a Sarajevo moment until people see the urgency and necessity of removing a brutal, corrupt and reckless regime. It must removed. Domashwa anobuda tuko pana majara dzoriso achiti aiwa kwaristo kuri kuita mukomana aiwa Mhlanga panguva inoi. This has now been the signal yaonekwa nenyika yose. Vanouya panapo vachiti kubva nhasi until patichanyatso kuona freedom, vakomana muchasangana nemasituations akasiyana-siyana yaari kudescribe as a Sarajevo moment, achiti aiwa but isusu we are going to be resilient, ticharamba takamira fighting for our own freedom and identity. Mashoko atiri kuona kuti zvamuri kuona mapictures akutitira pasocial media, muchiona vana the Standard Zimbabwe, the Newsday, Heart and Souls the Independent Zimbabwe, mapepa vari kufambisa mapictures amuri kuona rikanzi in solidarity with the Blessed Mhlanga. They are against the regime. Vari panapa vachiti zviri kuitwa nethe regime nethe rapi ichibata vakomana ava vari innocent vachidetainewa vachida kuti information isapasa to the citizens. Vari kuzviramba zvese izvozvo. Zvatiri kuona Blessed Mhlanga, he has become a hero. He is fighting for freedom yevagari venyika yeZimbabwe. Ngotiziva mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechiitiko ichi? Pinai comment section medu, subscribe or like, turn on the bell icon.